kuti iwo kana vakachinga vangoti vadzoka ine handina zvangu handina problem nazvo. Even chikwereti chacho chiriko chinobva changokliwa, asi chana ndichikumbira chete ndechekungoti imba yangu yakamira yakadai, ini nemukadzi wangu hatisi kutaura mashoko tichiwirirana anobva patiri tisoro vamutaura kuti pane kuvandirana kuripo. Ambuya wangu vanonyanyopindira zvakanyanya mumba memwana wavo, mamwe majutiza avanoita haasi majutiza amai, majutiza anofanira kuitwa nana tete ekuda kunyatsodzika zviri deep kuti mumba memwana wangu makamira sei, kuti ivo dzimwe nguva vanokwanisa kutofona vachitaura mamwe mashoko akatodzika kutoti ni semukwasha kanditoshandisa kuti pamai vanotaura mashoko here vatadza kuti mashoko aya apfuure nekumwe kuno here. Saka ipapo ndio vane avari papa. Ndimi yandavaona vanogona kudai gozi zvirikuona zvavaita vangu pavataura nyaya yenyu vangonanga pakufa kwavo havana kuzama kutsanangura ndakuona pachinzi paitika nyaya apa vakanga vaita zvakati vaitirana zvakati uyu ndopakazoda kuuraya umwe wake mukwasha akasvika pakunyenga mwana wazvanzi yangu ine ambuya kutsikira chifuva changu ine agere nemwana wangu akabereka naye vana izvezvi sona hazvanzi dzangu so nyaya yacho makuna iri kunetsa yemukwasha wangu uyu wandoti baba Junior akabereka napeshu handiti zviri kundirwadza inini nanhasi futi ari kuramba futi achinzedzera kwandiri kunditora kundiita maiguru vake handisi maiguru vake ini okuti kuda kwake vakadzi haisvika pakunyenga mwana wazvanzi yangu ngaite zvekushuzha vakadzi vake kunze kwete kunyenga mwana wazvanzi yangu ini egi asi egiwo kutsikira chifana ndakataura naye egi akatonditi vatete baba Junior uyu kubasa kwake ikatozikanwa nyaya iyoyo yababa Junior vangarambezvo asi kuramba tikubvumira nazvo ega akura sei musikana muhove anotore mwana kutanga aitosazvaitwa mambo kuti aitosazvaitwa ane 30 years mudiki kuna patient handiti muri saizi uyane egi uyu anomuziva here uyu mwana uyu mwana wake ndikuraje egi uyu anomuziva here pesha anomuziva ndaitomutora achiuya kumba kwangu achibva kuna bhudhi vangu ndichitogara naye ni mwana wazvanzi yangu akaenda akanogara kuHarare uyu mukwasha wamupakauya nemwanaakaona mwana unobva amuchika aitanoti ambuya mune mahistisei tikuti egi wamuri kutaura uyu musikana anomuziva here uyu anomuziva achinomutaura mani nyaya yacho achiziva uyu nobva ada uyu mira ikatora kuuza matendere nyaya achiziva uyu nobva ada uyu nobva ada murume nokuti kuda pamwe akayatozerawo kuti murume ndomuda iye murume atozera kuti ambuya ndovada kusvikazoitana mani ambuya mune mahips tibonzwai nai mamai imi ndikakunyenga ipa zvinorwadza mambo umakunze zvake ndikakunyenga ipa pamunobvuma here ndikakunyenga ii munobvuma here mambo chaivo noti makuna kuna ndati ndikakunyenga ii munobvuma here zvinokuitika izvozvo zvangofanana kuti mugwasha arakanaiii vatete vake achigara nemwana womumba ndikakunyenga ii munobvuma here munobvuma kana muri mukwasha handibvumi mukwasha ndomudii ari kugara nemwana wangu zvaifanira kuita egi izvozvo vakavhevhetedzana through nemari iyi vana vamazwana vanoda mari mambo mari vana vamazwana mapambi vanoda mambo naye mukwasha ndokuita keruone vachidanana nemwana wazvanzi yangu egi izvezvi pane chimwana chiri kunzi ndechake mukwasha wangu unotori nenyaya izvezvi kuzvitonge dziri kuchitaugwa pamusoro papesheni nakuda kwacho pesheni ari kudzungaidziwa nemurume wake wakaona ndizvo kuti dakashuzha kuyi akaita kuchishuzha kuna naamai kudai hazvibviri mukadzi womunhu kaona achidanana nemunhu mukadzi womunhu ariwo panyaya iyoyo because ndiye anotoita zvoita kuti munhu yazongoti saka ndogona kusabatwa mukadzi anenge achipa masecurity assurance kuti aiwa don't worry nyaya togona kungoita pasina adii imimi kwamuri kutodirecta achadzeni kuti kwai mukosha uyu akadanana ndikakadai regerai uyu mwana wenyu agwadziwe stireki kupfuura imini nokuti munhu ari kuurirwa ndeuyu ndiye ane hama uyu murume uyu ndiye ane hama yaura neuyu saka imini regai kugwadziwa unge wenyu murume ndiye aita izvozvo andinazvona pombe uyu regerai uyu mwana wenyu arwadziwe uyu nekunyengerwa hama yake nemurume wake imimi hamai mukapindira ipapo makutwa wrong futi
Patrick akanga achitaura iye kuti mukadzi wake agone kuenda kuda kuti nemumwe murume tikati endai munoudza mukadzi wake azviitisa mafambiro akazoenda kuti asvika kuti aroite zvake saka aifanira kuuya kuzomuchinesawe awe zvimire amai fuzei zvakaitika pamusoro pedare nazuva nyaya chakatangira kukwabika sirwa kwayo vatsanangurire kushayo baba venyu vava vachimhangara kuti nguva chakandirova akamundimbidza kuti achandibhadhara haana kuzondibhadhara imimi mukongoinonyaikilema kuti zvinhu zvinokazomufambira zvakanaka ndezvekuti makamubikira kuti mune vana vaviri yaimi muchimuti hamuna mwana yachikarera vana venyu muchiwanda pakuda kuti achinodzisika pachokwadi chakuwanika ndovabatanga bonga bonga zvakasvika kuti vazuva nekuchinjana kwemaoko muteza rakaia nechimbuzi nyara dzamukwasha pamusoro vedare ndofunga nyaya yekuti vana anga achiziva kuti ndine vana vangu ndandarumo ndanchigara naye saka zvekuti ndizvo zvaakaita kuti ariwe baba wangu mushure mebongozo ndinopokana nazvo chakaita kuti ariwe baba vangu mari pei yakapinda ndobva tapinda muno mutauni ndobva ndamuti ndoda kuenda kuharare ndo kune shopu yakachipa yemafuta muno manodhura akasara chinwa doro pahaidhona pane vamwe vake vaiziva ndakaenda kuharare zvishuwa ndikadzoka ndadzoka kuharare ndakaona akadhakwa zvekudhakwa zviye ndobva nditi ndipe mari kati mukuda mari yei ndambokupai mari wani zvikaida kutoenda kumuzi tikati ungava upenyu here hwekuti mari pei yese yapinda muenda kumuzi munotamba tika ndipe $50 izvizvi takatanga kunetsana pachikomplex chipaserapo takanetsana zvekutoonidziva kuti munhu wamwe ndiwe violence because aitombondorova kumba kwedu pamberi pevabereki vangu tozvika ndatadzira vana angasina respect zvadaro takafamba tikasvika kuhaidhoni tikatomunyepera ndikati maina baba vari pahaidhoni kuti pamwe atye zvikanzi upfu wandakabata ndinobvajura anga ne 30 kg anga akabata ina ndakabatawo mamaplastic ana ndakabata ndakafona kuna baba muripi madzoka here kukadomo zvikaenda baba tatoburuka palafort uripi ndikati ndiri mutauni asi baba junior vatanga noise anoziva kuti chii chiri kuitika hatambonetsana pandabva kudu patapesana muno mutauni takakwira zveshuwa takanoburuka palafort ndakaona mai nababa vakamira nasisi vangu nemwana wangu vari kutaura iye vakamira parodi ndakaburuka semunhu anga ane bp yakatokwira akangomhusa mai nababa but unyatsova kuti munhu anga ane chiki yanga inayo akatora doframe ranga riri retatrup ndobvaisa apo rodi yedu yanga iri imwe chete iye handizivi direction yaakatora ndiye anga ari mberi isaka zichishandisa rodi yecomputa iye anenge akashandisa kuchibhorani baba akatoti baba junior vakadhakwa vanogona vadonha pasi varara nedoframe iroro chii chiri kuitika ndakasvika kumba ndobva ndapinda mumba semunhu wangu wandaiziva ndiwe violent akandishedza makii edhori kuchiflat anga amisplaceka kumba arasika andishedza kudaro ndikati ndikwanisi kuenda endai motaura naye nokuti ndomuziva ada kuti undirwisa ndipe mari yangu kunoku ndindoshanda ndikati baba junior mwana asi kuenda kuchikoro akagara temu yese akagara mwana chikunzo chekuti hapana mari muda kutora mari muendese kunjuka tinoita life ipi takanetsana zveshuwa sisi vangu vakabuda vakuru vakatora bamini chii chiri kunetsa zvikanzi nhasi panapa ndoda kuti mbokuratidzai munhu wese sit down I train to kill ndiri musoja ini iwo mudhara wegara pasi baba vangu sisi vangu vakati bamini chii chiri kunetsa chaita kuti musvike pakuda isosvo handikuda mari yangu ngandipe kadhi rangu saka mai vakabva vati mai junior kadhi riri kupera wangoenda naro kubhengi kutora mari kubhengi kuharare ndikati ndinaro iri vakamusvitsa kadhi rake nebeth kozi mabeth ange kugara pamwe chete pane netsamba dzemuchato vamusvitsa zvinhu zvake haana kumira baba vangu vakabuda vachienda kubvunza vachibuda kuda kubvunza vakagamuchirwa nempama imwe mpama baba junior muri kundiroverei sisi vangu vachida kubuda vachinzi mpama saka inini nguva yakatanga kuita hondo takambovharirwa mumba ndopandanyatsoona kuti zvinhu zvakuitika panze hazvisisiri izvo because vanhu vanga vakuita noise yakanyanyisa zveshuwa ndakabuda inini haana kundiona anga kaita kubatiwa achita kuti ndoda kutouraya ndiri kuona ropa achizunza baba wakadai mai vangu vachichema vana vachichema kuti baba vana ndo vakatozoshinga zvekuti madhara yankadai akaropa vana vakashinga kubata vana vadiki mumwe wacho ifumfu mumwe wacho anga riperiseveni netukomana baba junior mungadaro sisi vangu vakabata bhurugwa zvikahembe yake yadambuka saka nguva yakapunyuka baba vangu wakapunyuka wakaba namai ibvai baba tawanda ndiri muri kudiwa
ini nguva yenda ndisisipo pamba ndakasita zvokunzwa ndakamhanya kwadzingai kubva ndanoshedza mako ndakasvika ndikapfugama padzingai ndikati baba vangu namai vangu vari kurwa nemukwasha pamusha ndokumbirawo munondibetsera ndakachema vakomana vakati mukwasha vakauya vakomana ivavo ndobva vamubata vakazomurova vakomana avo zvikanzi ungarove vatezvara pamusha pavo vanyanya kutadzei chaungarove vatezvara saka vamusunga kudaro akabva abatwa na 50 akati matine nekupolisi akabva akumbira akati basa rangu manje nezvandaita izvo hazvibvumi mukandisunga mahandicafs muri kuti makizi ari kupolisi vatichitaura nei panapa mangona kuseni kana kwaedza todeedza sabhuku totaura nyaya iyi ndoripa baba mamuna agasti last year akasaina bepa rake hama dzadza fonero zvikanzi pesha hazvichakwanisi kuti agare nemurume akarova baba akarova mai semunhu waida imba yangu ndakashingira ndingatombonetsa nehama dzangu ndakasvika pakudzokera kumba kwangu kuharare ndikanogara tironge tiripe mhosva yatakasateta mumusha kuti vangu vakuru vakati aiwa mukwasha akanganisa pamwoyo mhepo uyapinda kwaari yaamupfeka ndikatoti mukadzi wake waanogara naye wekudomboshava anoshandisa mushonga isingaiti waane mwana naye waatogara naye kwaatobva izvizvi anoshandisa mushonga ndiye atokonzesa mhepo dzese because murume akaitomuda zvadaro bhudhi wangu akabva nditi apesha agara 12 years nemurume momuti amusiye futi ane vana 2 ozoita chiyira mangwana zvochiwa ndakashingira kugara imba yangu but ndakanyatsoona kuti kushingira kwacho kwako kwakaoma ndaigara ndiri munaingo abuse asi wakarova vabereki vangu wona ukundishungurudza ndakasvika pakubva kuharare ndikauya kumba ndikati ini murume kana azhinji daka achatanga ari pavabereki vangu ozouya ozondisimudza nemhuri yake pano ndokutanga kukaita nyaya kuti ariwe baba vangu ariwe mai vangu ashungurudze musha wese kwava kusiri kutotanga aitongozviita because anzoti pamba hapana vakomana ndo madhara ega anogara pamba vakomana vakarooravo vari kumisha yavo so akanga arikwesta kuti munhu auye kuzowitnesa ndiani musiyakwe mukwasha akarova vatezvaro akabvuma kuti ndobhadhara akanga anzi abhadharei iye akati hanzi ndobhadhara mombe 2 yekuti pababa nekuri pamai takatosaina bepa rake handizi kuti riri kupi 50 akati kana mawirirana ini handichakwanisi kumusunga mukwasha wenyu because angatofonera akanga ari chii 50 ndivana ndini ndamubata sivana wangasunga munhu angaita noise mupurisa unosungwa ndiyo unosungwa asi kusaziva munhu anodii anobatsirwa ndo mapurisa akatoita kuti hondo iyoyo idzikame mberi nevakaibetserawo vemuraini kana ari mupurisa iye uya akangofanana naconstable aripo kunini kukema handiti mapora inini ipo pano kana imimi ipapo muri mupurisa futi wenyika mutemo wedu wezimbabwe unoti munhu wese mupurisa ndo basa rakatenderwa kuti munhu wese munyika ino mupurisa handiti mapanzo citizen arrest munhu anosunga munhu bata mosunga nemakavi kana munhu ari kupara mhosva handiti modedza mapurisa wobata munhu woida naye handiti mapanzo saka ndikuda kuti tiende ipapo tisingatambise tai hama yangu uyo ndiye mudzimai wako wanzwa zvaataura hondo dzakaitika dzakatoitika iwewo ukaona kuti no inini ndiri munhu wemutemo dai muri vamwe vanhu mandidzwirewo tsitsi because basa rangu ndikamisipieva ndinodii ndinotongwa maresults anobva pakutongwa hazozivikanwa kungopinda bedzi mukwasha mumusha mate zvaro kungomira pachivanhu angave anotukana naye hameno kuti ndiani nyangwe vakasave ivo kuti ambuya atezvara kana tsano kana muramu ari munhuwo zvake wautukana naye uri mumusha mavatezvara unoripiswa pachivanhu kuti mukwasha arasa hunyu handiti mapawa saka nhasi toda kuti tinzwe uchipindura nemukadzi wako kuti zvaari kutaura kuti wakavimbisa iwo because ivo vana 50 vatona dai takanga tavanzwa handiti tingadai takavadedza futi pano saka hatidi kuramba tichitambisa time
munhu ukanga watadzira vanhu kana uine dzimwe pfungwa dzaunenge wanadzo pamukadzi ndiwe unotozvitaura kuti no ini handichakwanisa kugara newe mukadzi nekuti vakadzi vachina havaperi but upenyu hwemunhu ndo hunopera. Takatanga tichiita zvakawanda nemazera but nhasi hatisi kuzvigona nekuda kwema-80s. Otherwise ivava baba vairova zvisingatomboita mukurarama kwavo zvekuti vachinzwa mwana akafanana newe uchiti nhasi uchirova pama mai vaya vepamusikapo vaya vekurohwa nemukomana uya goreriya handitombotendera unhu hwakadaro. Izvo hatitenderi zvachese makuna mwana wakabereka mwana mupenyu anofamba wamupaini. Yes, ingozi nekuti wakandorova mukwasha haiuye kwauri inoya kuvana vawakabereka zvisinei kuti wawakabereka nemukadzi uyu chete nedzinza rako rese rapindana nengozi yekunyorova vambuya. Kana zvakaitika izvozvo toda kuti tiende ipapo tichiti mukwasha ngaapfuurire mberi nekuripa mhosva yake. Kana achiti kwete hazvina kuitika todedza mawitness acho mama but vakauya vakati ivo shuwa zvakaitika isi tobva tawedzera mutongo noti time yamuri kutambisa yekubhadhara mhosva mungade makatopedza kubhadhara kwacho. So chii chakaitika mukwasha mukadzi wakwari kukura wekuti ndo zvakaitika pamusoro imamo ini ndoda kutanga netaura kuti mukadzi wangu izvo zvaitotanga kutaura akuda kutotanga nekuisa nhema mudare kuti ini ndinoziva vana vaakanga akaviga nekuti vana ava umwe wacho mukuru paakatoriswa birth akuenda grade 7 amai vakandifonera vakati mwanangu kune mwana ari kuno toda kuti mukadzi wako atibatsire kutoresa mwana uyu birth. Inini handina kumborama ndikati mwana chikuru toda kuti mwana aende kuchikoro. Adzimai vangu vakakwira vakauya kuzotoresa mwana birth asi hazvina kubuda pachena kuti mwana wavo ndakazoziva mave mumashure. Saka pakaitika bongozozo iri nyaya iyi yaibatanidza nyaya yevana ava kuti makandivanzira nenyaya futi yemari nekuti mukadzi uyu ndiye aigara nemakadhi nelaini rakalinga bhengi. Mari yaiti ikapinda ndiri kubasa ndaitoita kungenerera ndaifona tichikumbira kuti ndipowo mari yakanda kuti mari uri kuidii. Saka zvinhu zvokuti zvinhu zvakangogara zviri mumwoyo mangu zvichindirwadza ndikati kana ari mukadzi kana kuti vabereki vanoziva kuti mukwasha wedu chaiye apinda mumusha medu ko chokwadi chinombovanzirwei kozi inini handingati dai ndakaudzwa kuti kune vana vairi variko handaimborasa vana nekuti mudzimai akati izvozvi zvavantaura kuti ndingarase vana vangu nekuda kwomurume asi vana akatovarasa kare nekuti kana iwe uchisudurudza vana pauri kuti vana havasi vako asi vana vari vako zvinorevei zvoreva kuti kana vangu vana kuri kunzi ndasiyana naye anogona kungovaramba kuti havasi vake. Saka munhu manyepo anofanira kupera. Inini ndo zvinhu zvinove zvakanyanya kundibata semukwasha kuti baba namai vandinoombera vandakaisa trust pavari kuti vanovanza kuti kune vana vairi vana vagara havarambe zvakaitika kumashure inini ndainge ndisina zvangu basa nazvo kotoziva kuti mukukura munoitikawo zvinhu zvakaita sezvakawanda. Saka zvakatanga kuita makwesini akawanda pandiri kuti ko vana vandozoita zvekuzotsvagiridza ndichiona ndega kuti munhu ane vamwe vana ava zvakambobva kupi zvii zvakamboitika kuti vana ava vepo pamwe vakaitika nenzira isina kunaka. Saka izvozvo musi watakabva kuno kundibvunza nyaya yemari iyi nyaya yanga yagara ndamboibvunza kare. Saka pandaiti inini ndiri kuda zvinhu zvangu ini ndaitorwadziwa kuti saka makadzi angu ane munhu mari painonzi ichishanda paya yozonzi imwe yazodai ini semunhu womurume dzimwe nguva handiteerere kuti mari yazoshanda kuti dhora razoenda pakati unotoona kuti mari yadzimwe nguva inogona kuunzwa nerweseri asi kana ndakaziva chokwadi tinongoziva kuti mari yapinda iyi obvious uku kune vana vakadai mari ngaende kune. Asi kana vana vakavanzwa pane hutsotsi hunenge hwakanyanya hwokuti inini pate zvangu handizive kuti ivo semhuri yavo vanatezvarana naivo mudzimai vari kundifungirei. Pamwe pane zvinhu zvakawanda zvavanenge vakatovanza pandiri nekuti ndakazoda kutsvagurudza kuti vabereki vacho baba vacho vakavaitisa vana vavo vamwe vacho vanga vatora vanhu vekuno kuchegutu apa nguva zhinji munhu ainge kuti mari ikapinda omhanya kuno. Saka indaizoziva seiko kana varume vaya vachiriko vachiramba kuti munhu paanobva kwandiri ouyawo nachi varume vese. Saka zvinhu zvakave
zvaigara zvichindishungurudza zvokuti pakazosvika kuitika mhirizhonga nyaya idzi dzagara dzichindishungurudza. Saka ini ndiri kushamisika adzimai vangu vari kuti ndakarova mamba yose munhu anga ari mumba da kunzoti vakazviona sei ini ndichirova munhu mbama kuti ndakati mukoma wachibuda ndikarova mbama baba wachibuda ndikarova mbama nekuti ivo vakutaura zvinhu izvo vaizviona asi ivo vari kuti indaa ndiri mumba ndakazobuda. Saka ndokuti kana vachitaura padarika ngavataure chokwadi chikwanise kusunungurana. Inini handina chitemana wana ati zvavangunana handina chitemana asi nyaya yekuti kuvanzirana ikoko ndo pari kubva nyaya zhinji. Iye mudzimai wangu akuwedzera kuti ndaizviziva kuti ane vana akuda kuramba futi pamberi pedare asi vana vatoriko mabhethi avo akatotoresa atoriko. Saka toda kuti ini chandinokumbirisa kana toda kuti mudzimai wangu abude pachena achitaura mudare muno noti kutaura zvinhu zvokunyepa kuti ini ndinoziva kuti anga ino. Saka zvandoda kutaura ndezvokuti pakaitika mhirizhonga iyoyo zveshuwa vakanodaidza ari kutaurwa ari kunzi 50 anova mupurisa nevamwe veukama hanzvadzi yavo imwe hombe. Ndikanga ndaura ndikati inini panoizi dzaitika mumusha idzi ini semukwasha ndinoda mhuri yangu ndinokuda imimi vana tezvara vangu tasingatarisa kuti zvinhu zvakadaro zvingaitike. Saka imimi baba ndichakuripai mombe. Saka amai vaichemo mai vachiti inini nguva yamakagara nemwana wangu mombe yehuma haisati ndikati ininiwo ndichabva ndati mombe yababa ichiuya handirwadziwe ndobva ndaisa nemombe yenyechi yehumai. Asi chinhu chakaita kuti zvinhu izvi zvitadze kuzadzikisa mukadzi wangu ndiye akanga aine kadhi neline mari yaiti ikapinda mashandisirwo ayo yaisashandiswa nenzira yakanaka kusvika nguva yakazoramba ichifamba kusvikira patakatanga gore rino mudzimai wangu akanga ogara kunoku zvaanga aitaura kuti akanga ave kunoku. Saka mari yaiti ikapinda ndai ndikafona ndiri kubasa ndaipindirwa rafu mari yoshanda isi kusvikira yapera. Ini ndakazoti saka ini ndiri kushandirei ndakanobhulokesa line racho ranga rakalinga nebhengi ndikabhulokesa kadhi racho. Pandakabhulokesa musi wa15 pavakauya baba wachiripoti vakatoripota nenyaya yekuti ndavharisa makadzi vatoona kuti kunoku zvemarika mari haichauye kumwana wavo haasina access yekutora mari. Saka ndakabva ndabhulokesa. Saka ivo ndopa vakabva vada kutanga kuisa ivotize kuti saka takunisa nyaya yekuti asi ndandisina kungobvira ndaramba kuti zvinhu zvavo ndichaita se zvinhu zvavo ndichavapa. So zvandava ndichifunga mukwazha makambopinda here rekuti makasvika pamaagreement yekuti baba ndichakupai mombe nezvaitika izvi mai ndopamatauririrana ivo semukwasha wavo vachiisawo chichemo kumukwasha wavo mukawirirana navo ichobadi mama. So isi chikumbiro changu chivanhu hachina chitsotsi mukwasha handitokwana chivanhu chinongoda kuti tikangotaurirana tozadzisa chatadi zvatataurirana. Nyaya yekuti mudzimai ane vamwe vana makazoita venyu vana handitokwana iroro dambudziko kana wakasangana navo chivanhu hachinofambiswa zvakanaka but zvazvakanakira manje rina manyanga ari kutiri vanhu pavaitaura chizezuri ichocho ndo zvavaitaura handitokwana tingagare 10 years handiti but chakaipa kana kuti chakanaka chinozongobuda chiri kusaidhira chiri rakanaka here kana kuti rakaipa wakaafektwa nei pawakazoziva kuti mudzimai wangu ane vamwe vanhu esikompered panhau yekuti makagara uchiziva kuti uchitiwe ndangotora mukadzi wangu handiti ndobva matotanga kuita mhuri yenyu handitika pawakazoziva kuti iwewe mudzimai wangu ane vamwe vana vaasina kundiudza wakaafektika kurwadziwa unorwadziwa handiti ukatora danho rei pamusoro imamwe ndingangoti inini ipapo handina danho randakatora asi inini panguva yacho pandakazvinzwa ndakanga ndatozviaccepta kuti zvinhu zvakaitika mumashure asi the way yekuti ndikumbirwe ruregerero kunza ndakakanganisa mudzimai wangu hana kukwanisa kuita sei kukumbira akati hausiri watanga kuita sei kuzviitirwa kutoratidza kutoti inini zvinotoratidza kuti hazvina basa iye kunze kwokuti anga akutotsvaga dzimwe nyaya dzekumashure kuti payaiwo kumashure wakazodai paiwo kumashure wakazodai. Inini nyaya ndaingoda kungoti ambondikumbira kuti murume wangu nyaya iyi yakamira yakadai ini ndakaita sei ndakakanganisa zvekuti dai akadaro zvaifamba zvakanaka ini ndandisina kana problem nazvo. Right, nhasi uno mudzimai aripo
mudzimai uyu vari kuti vari kugara naye kumba kwavo, asi pandakapedzisira kutaura naye aiti ari kubasa, ari kushanda kuPitchton. Then achibva azondifonera zvekare akati ndave kushandira kuChinhoi. Achishanda kuChinhoi ndakaramba ndichitaura naye nenyaya dzevana. Ndikasvika pakudayirwa nemunhu waakanga atipa line rimwe raaishandisa achitisiyana nemukadzi wangu. Ndikati koiwo unongotisiyana nemukadzi wangu ndiwo ani? Mukadzi wangu takachata akatonditi iwe siyana nemukadzi wangu usarambe uchifona pafoni pangu. Saka ava vakatozoti vataura akatozovapa foni vakatotaura vakati ini ndakutoita zveupenyu hwangu. Saka ipapo zvimwe zvinhu zvokuti ndiri kunyatsoshaya kuti saka ndozandaita saka inini vanhu ava zvinhu zvacho zvinoda kungoramba zvingoti varoramba vachiwedzera futi kuita sekundirwadzisa. Nekuti izvo chinhu chakandikachamadza kuti musi wa16 wataikauya kudare iye haana kuuya, asi akawana simba rekuti musi wa20 akaenda kuMagistrate Court akanoklema kuti ari kuda maintenance. Ini ndasina kungobvira ndaramba zvangu ndochengeta vana, akanga anyora kuti ada 240, then dare rakazomucha apiwa 100. Saka ndakatobvunza ndikati ko iwewe wawana simba rekumhanya kunoda kumhanya kuenda kudare kuti ruda mene tisati tapedza nyaya dzekwamambo. Saka izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvokuti ndikuchitamisika kuti saka vanhu ava upenyu hwatiri kurarama isusu upenyu hwokuti ivo vari kuda here mari yangu, tine kupi kwatiri kuenda. Kutaura bepa racho nditori naro mumwe muno ravakaenda vachiti vada 240 asi vanza nditambira 300 vaida kutora yese kuti ndisare ndichitambura. Saka kana kuripa kwacho ndinoripa sei ivo kana vachida kugara vachingotorera mari yacho ndorarama muuranda here nekuti ndiri mukwasha. Vana mune vana vangani? Tine vana vairi. Vakamira sei? Vasikana, mukuru ane 8 years, mudiki wacho ane 5. Vana 2 vasikana? Wonguma. Kukuroora nemaroora sei? Zvakaitika ndezvokuti naadzimai vangu patakatorana muna 2015 takangotanga kugarisana. Then tatanga kugarisanawo ndakazouya ndikaradzikwa vabereki tikangoitawo zvanhu ndiki tikapinda mumusha. Then tapinda mumusha takamirira program yekuti tizogadzira zvekuroora muna 2018. Adzimai vakarequesta muchato kuchechi kwataienda, vakangotaura vakati inini ndandichikumbira kuti muchechi vanenge vachingokurudzira kuti vanhu mukachata zvinofamba zvakanaka, vachibvaurira nyaya yemuchato. Ini chibva ndati nyaya yemuchato ikai zvinofamba zvakanaka here isu tisina chata taita kuvabereki. Adzimai vakati izvo vabereki vangu ini vanonzwisisa hazvina basa. Then hama dzangu ndikadziudza, hama dzangu dzikati wakambozviona kupi kuti iwe usina chisvinu chawakaisa kuhama dzemukadzi woti vanoda kukuchatisa moyo chena wei. Saka muchato wakaitwa muna April 2018. Vatezvara naambuya vakauya vakautinesa muchato wacho wanga wari muchato ukapera. Saka ini ndanga ndakapona ndikati muchato kana uchinge wapera tikati fambei zvinhu zvikaita zvakanaka ndinouya nepfuma yenyu ndokupai. Mamirira zvazvakaita. Saka pakatanga kuita nyaya idzi. Saka ndo pandakatanga kufunga kuti so irama yangu pandikuramba ndichidawo chikwakutowane mapindiro nekunopedza dare renyu nekuti makambouya nhasi madzoka. Saka hatidi kuti vanhu varambe vachiuya kudare. Pandiri kunobvunzira ndepekuti mukadzi uyu iye zvino anogarepi? ndingoti ari kuvabereki vake. Ari kuvabereki vake. Zvichirevei pavanhu pamunhu ane murume wake? Zvinenge zvichitaura kuti vanenge zvezvitaura kusiyana, vanenge pane kusaurirana kwakanaka. Nhai asikana, muri mupozisheni ipi nemba yenyu kuti imimi munogara uko motomboenda kuti ari kubasa uko azobva ari kushandira kwakati imi muri mudzimai wemunhu? Pamusoro ishe wangu chakaita kuti ndizodaro murume uyu takagara naye 2015 akaita mwana wokutanga ndikazvigamuchira, akaita mwana wechi2 ndikazvigamuchira, akaita mwana wechi3 ndikazvigamuchira. Vana vari kumaintenance vese ndichigara naye chasafeta situation. Akasvika pakurara namai nini vangu mwana wanzvadzi yamai vangu, ndikasvika pakubata mameseji kuFacebook chinzi amai nemagara amuinawo nemahipsi amuinawo vanhu vanorwadziwa nema, asi ndiye amai mwana wanzvadzi yamai vangu anokwanisa kuti ropa roro anodya mari yangu inini. Vaisvika pakutaura mashoko iwayo akati akaenda kuramba maambuya vari 2 maonais varipo. Ambuya vanga vane nhumbu, inini handichazivi kuti nhumbu ndeye murume wangu here kana kuti ambuya vanga vane nhumbu yavo. Mukwasha aingozazisawo nhumbu isiri yake, atori nemwana egi.
saka ndozvo zvakandirwadza izvozvo ndizosvika pakuru vabereki vangu ndo zvakaita kuti ndizogara kumba kwedu kuti kana asina kuripa ini handikwanisi kugara naye. Zvaari kutaura zvekuti hanzi ndanga ndine kadhi neline taitambira $80 ishe wangu ndo mari yandaitambira iyoyo. Ndakaita gore rese ndisingakwanisi kubhadhira rent nenhau yemamaintenance. Aiti pei ikapinda dzimwe dzenguva ndakabata kadhi aenda kuTottenham unotora mari panopinda $80 iya ndisati ndanotora mari ndaiwana mubheki makuti insufficient funds. Baba junior chichiri kuitika aenda kunotora kana $50-60 kuTottenham. Saka nandiri munhu anga akangobata kadhi kwemakore ese. Gore rino Patience Machoni. Saka gore rino patanga kupinda mari chipinda yakakwana 270 ndofunga ndakatambira 3 months mari yakakwana zvishuru. Tichishandisa chinobhadhira rent tichibhadhira school fees yevana chenjewo yasara ndo yatashandisa kutenga chikafu mumba ndopakabhabhurikisa zvinhu zvakakatosisa. Uchigara kumba kwamai vako handikwanisi nekuti mukadzi wake aimuudza kuti ndiri kudawo mari waanotogara naye ari kugara mumba mamai vake mavamwene vangu. Ndopandiri kubvunza kuti chimiro chemusha nhasi makadaro zviri kurevei? Zviri kureva kuti muchiri mukadzi nemurume? Titori mukadzi nemurume ishe wangu asi ni murume wangu chandira ndiri kuti andibudire pachina. Murume wangu ane chitsotsi anotaura kuti mukadzi wekudomboshava haamudi asi dzimwe dzenguva iti kana akawana 3 weeks off aenda kunogara kudomboshava. Kukembe vanondiziva ndaifamba ini murume wangu asi kuuya kumba akatosvika pakudzwa nemashefu kuti murambiwa ukaona mukadzi achikutera achiri kukuda rega kudaro inogara kumhuri yako wakachata nemukadzi wako iwewe mukadzi anokuda anga asingazvinzwa aigona kuteerera nguva iyoyo asi aienda kudomboshava. Mukadzi wake achindituka pafoni inini achinzwa nefoni yake achifona ndomubvunza murume wangu mukadzi uyu nemi mukuru ndope? Ndini mukuru indine 12 years ndiri marriage mukadzi anenge ane 2 years ari marriage but anotanzi handimudi anotomboenda achidzoka izvezvi ndoko ari kutogara vari kugara nesi. Ndikatomudza ndikati mushato wedu wakanzi mukadzi 1 murume 1 uda kuti ndiite sei ndirarame sei ndiri mukadzi mangwana ukazona chakaipa pandiri unondiblema here nekuti ndiwatanga asi haana kusiya. Saka nandiziwe ishe wangu kuti ipapo ndandipafambisa usei semunhu ari kurwadziwa. Inini murume wangu ndomuda. Ari warugara naye ka aiwawo ndeumwe wakawana nina wamai vangu andozisa rugara teereraiwo nyaya iyi takambotoiita ndeyakare. Ndandiri pakuti murume wangu ini ndomuda kugara kwandakaita kumba kwamai vangu nababa vangu ndandaona kuti zvanyanya ari kundiitisa 12 years hana chaakandibvisira akarova vabereki vangu akaita vana 3 kunze ndakugara naye ndichimuzvigamuchira semunhu aida kuvaka akasvika pakurara namainini vangu hanzvadzi yamai vangu svikasvika pakundibata saka kugara kwana ndikaita kumba kweri ndaida kuona kuti ane shungu here yekuti achakwanisa kuzoripa otora mhuri yake. Ini imba yangu ndoida nekuti zvinhu zvedu zviri kuharira zvinamboura kuuya kumba haasati auya kubva pazvakaitika zvinhu zvakataka kuita 2017 zvakakwaita vana. Handina kana nguva yakareba ndine 3 months ndiko andiuzivi munhu 3 months dzasina kuteerera taitoenda chitonoonana last month iyo ndakati ndakaonana naye kuharare ndichitoda mari yevana because mwana hazitoenda kuchikoro akagara tichijumiri nekuti mari last month pavakahora vakati chandiri kuda kwaari ndaida iye nekuti achengete vana vake. Kumba kuploti kumba kwedu kwavabereki vangu ini ndokwandiri anogara kuharare nemudzimai wainaye. Inini kuti ndiende kumba kwacho ka ane mudzimai wake waanogara naye ndaitombogara kuharare nguva refu asikuharare
ndokutori nezvinhu zvinhu pamakabva kwarari ndopamakamusha ndaitoenda kumba ndichitombodzokera bonzwa imbudzwa nendibvunza pamakabva kwarari ndopamakaenda kumusha kwabereki ndokwamugereso ndokwandiri izvezvo kumba kwenyu kwarari makaisiya indani hakuna munhu kuimiti kutasire kudzokera kumba kwenjiri mukadzi wainaye bhozi zvanyanya shiwangu agere mumba menyu imomo aiwa ari kumba kwemukadzi iye saka ime vamuri kuda kuita sei apa ndiri munonyama ishiwangu ndinorwadziwa murume hakusi kutanga ndichiona kuti ada kutondiitisa because aitondidza mashoko kuti vabereki vako ndakavarowa vakanya ende iwo ndakagara newo 44 years wakanya ndachandakakubhisira naishamwari ndokunzwa zvitauro iwe uri kugara ku inini ndiri kugara kumba kwaamai vangu kudombo shavo ine mhaka yekuti uyu paakabuda akasiya akiya dho akaisa key block pamba ini ndakatouya ari manheru nekuti takatobuda tese tichipinda mutauro ini tichida kuenda kubasa saka ndakazofona ndikati kubasa handichakwanisi kuuya pamba penyu pamugara muri vaviri pakakiyiwa pamba patinoloja ndikura pakakiyiwa pakakiyiwa izvozvo ndizverame ana wake makiyi akarasa akadhakwa ini ndakasara neyangu key block yakanayo totakachekesa makiyi edu acha tiri kuirana ndechekuti matakarasa ka handizivi akati hanzi handina makiyi ndozvaakaita hanzi handina makiyi tingatomboirana tiri kuti uyo ari kuti handina makiyi akarasika handizvo asi pamakabva makasiya makiya ndakasiya dakiya dho okay makamutaurira dakiya ako makiyi unawo here kandosiya handinawo ugowana kuzopinda mumba iye akanga anawo makiyi manzwa point yangu pamakakiya makaudza murume kuti ndakukiya makiyi munawo here kana kundosiya ndakubuda vakavezevavo murume nekuti dai vakaziva kuti muri kubuda muri kukiya ivo vasina makiyi vagona kuti siyai makiyi ini murume handakunge ndamudza kuti ndiri kubuda ndakatokubuda kwandakati ndakatongobuda ndichitongoendi ndichitongoya kumukumba nekuti pamba toita bongozozo murume wangu yari violent zvekuti mukamona akanyarode mafunga kuti munhu ari right anorova saka indaitywawo kurova ndobva ndati ndakutoenda kumba kwedu ende pandakaenda anongondirova chiro paangofunga kuda ngondova nondirova kuti anganishandiswa chero ndisina chero ndikangobvunza zvemukadzi wekudombo shako wazvitauriri wandibvunzirei ndandisingaendaenda kubasa sometimes ndichiva kuti anosungwa nemutemo since semunhu aida kuvaka wemba yake ndaichingirira asi kubasa ndaienda kubasa kuti pamwe kubasa wovangamudzo zvauri kuita hazviiti mutaito tikanetsana kuti usaende kupolisi ngatitaurirani ndoregedza ndogara imimi yezvino murume manzozataura iwo chikakubvisa pamba nawe kupakiwa asi marenthouse imba iripo muri kubhadhara nyaya yemarenthouse iri kutonetsa nekuti wemudzimai ari kuda ngoramba achinyeba zvaakaita takatopinda tese mutauni iye achibva adhisaidha akafonera amai vake vanawambo vangu achiivawo vakamuti huya kuno akatakura makiyi akasiyaisa key block ndakatosvika manheru ndikagara ndikatona landlord ndikagara panze kusvika landlord andi nei kubajuniya mukagara panze chii ndikati adzimai vangu havasati vauya zvikanzaona kusvika kuma11 ndakatoti inini goza landlord varipo munhu wechikadzi vane vana vasikana ndikati apana pazvapaina ina ndapekurara ndakanokumbira pekurara panext door ndikatosiya ndaudza mukomana wechibhukuseni ndikati ukaona pazoita munhu kuti adzimai vangu vauya unondiudza nekuti vakakiya pamba vakatakura makiyi saka pakatanga kufonwa paitobvunzwa nyaya here ndakati inini rendi ini handikwanisi kukupai nekuti imba yakakiyiwa munhu akaisa key block saka ina handizive kuti ari kufungei nezvemba iyoyo ini ndichazotaura nemi kana chinge tataura naye tagadzisana nekuti adzimai pfungwa dzavakanga vainadzo dzavaigara vari kunditi ndoda kutora zvinhu zvangu anytime ndoda kuanjivhura nditora zvinhu zvangu asi imba iyi ndeyani imba pamba toita toloja tikubvunza iwe murume kamunoloja akabati munoloja imba yese kwete mune marooms amunobhadhara kaini mangani taichingoshandisa ndeyani imba iyo ndeyeba mbadi yedu taura katauza ndeyani ndeya landlord aiwa aiwa ka landlord ka ndeimba yese ndeyake imimi yenyu room yamamujirenda ndeyani yanga ichibhadhara nani ini ndinda ndichibhadhara asi munhu aitotambidza mari pana landlord vanoziva mudzimai ndati ndiyani aibhadhara imba ndini ndimibaba maibhadhara hongu ndaibhadhara kamana ndimanga munuridzi wemba kasababa saka namai vakabuda imba imomo imimi imba iri yako unonditaurira kuti unodza uchabhadhari rendi imba iko
kwete kana kuti mukadzi lese wangoona musha wako iwe pari pamusha pako dai imba yako yangu wakavakisa iwe mese mukadzi iwe buda wobva enda kumusha kwako iwe waibva watopasa here imba iyi kwete haifasi wangozingabva waiita sei inongo yaingorosiwa yakadaro chinenjemo chinenjemo saka anofanira kubhadhara renti excuse yorubvunze kuti ndaisareka kubhadhara because ndasingazoti mai avanda kudi iwe imba iri yako unoona tichishanda iwe imba ndeyako saka ndongoibhadhara mukadzi abuda because mukadzi akabuda abudi nembaka imba inosarira inewe murume kana handi akambouya kwauri handi akabva musha kwawacha kwauri ndobva abva pauri nobva adzokera musha kwako saka iye akadzokera kwaakabva iwewo pamusha pako unobva watama here saka usatitaura semurume munomudare rimwe rinena varume vakawanda kudai kudai inanda kuzobhadhara renti because handa kuziva kuti mai zvinhu zvavo kuita sei ava kana vane zvinhu zvavaiita pamusha pavo toti pamusha pako because kana iwe wanga uchirenda musha wako iwe kana vanga vane dhirezi ravo ririmo vaigona kuyeuta dhirezi ravo voenda but imba ivanombosiya iri imba yani iri imba yako iwewe andizvizvi saka hapana excuse yekuti ungataura ndarinotaiwa andasingabhadhari because mai ndasingazinyango dai vava vakabuda zvinhu zvavakaita imba ndiyako nyange vanoda kukubvunza renda ava vambobvunzi mukadzi vanozva kuti baba vemba handiti vambobvunza iwe renti saka chinhu chikuru chiri panyaya ndechekuti ipimi pachenyu muri vaviri hamusi vanhu vanokomunicata zvinhu zvavo zvakanaka pachenyu munoratidza kuti hamunyatsogona semurume nemukadzi dambudziko renyu singazivi rinenge rirei handiti pamwe mukadzi pamwe ndiwe munokange muchidanana but muri wrong musingazivi kudanana kwacho kudanana kunofamba sei iwe ndanzwa unonzi murova stereki ngoma iyi ifambirani nerudo kuona munhu ane ngoma kuona maposa achiuya akabata ngoma chinechi hapasi kuwirirwana ipapo especially riot inenge ida kurova munhu akwadziwa kuti ainde zvinova maybe zvakakodzera mukadzi kuti aine maybe waita weriot black boots ndivazvo ivo vava mai ava haukwanisi kungokira kamurume wako kunze makamboona mabhuru isu toenda tiri zvarise mudanga iwe woti bhuru risati rapinda mudanga hadzi dzapinda wosvika wotovhara danga bhuru harinenge ririsirei arimosati rokopinda munenge danga rakavhurika handiti maona mai saka imi mamutika imimi ndinganimwisire nebhuloka nebhuloka imi mobva movharira bhuru kunze ngedanga kana rakapoya manje mimi rikange radzoka kudanga kwaro rakaona kwakakiwa rinoita sei roti nopaza kuti rimwe danga riwa mwana nandiri mapabata manje saka tikuzama kuenda papoindi yekuti zvimwe zvezvinhu zvazvinoda kutsamwa ndokuziva zvakunoita vanhu vanotsamwa unozati panoba ndikatsamwa mukasakunza kuti taiwa pamusana ndovatourai munhu waita but after 30 minutes ndozoti kondaitei zvakangofanana nezvamakufunga izvino amai kuti murume wakudomudaini anfanakubva kwaari adiadadi manyatsofunga maafree maona tababa ndakakurumidza kuti achiita hasha asi murume wemani ndochibenzi mani but ndochida chimufesi chandipazvona unogona uri benzi chamazva uri kuita but uchitodiwawo munhu anongangotiza kuti pamwe amboisaka space kekuti pamwe amboona kuti unoita ekeripi saka murume ari kubvunza mukadzi ari kubvunza kuti murume wangu tichiri tese here zvawakugara kwamai auya neebhuloka anomwana here unonzi yamamakaisa ino yacho makine yamunoisa yachini kibloka kwandadzoka nekibloka nokuzometenedzi vakayotodzinganisana futi ndakauya murume anga utodzinganisana akazobakwa nevakadzi svikai 10 to kill ndo society amedha izvezvi akabakwa nevamakomana vaifambawo achidzingirirawo vabva mukoti musi wa27 izvezvi ini ndakabva kumboko ndikasangana ndikauya neuyu iye akabva harare mukwasha akauya vakatobahwa apo pastreet kotoita noise navamwe vakomana kuti chii chamunoda kuita vakuru svika ndoda kumuuraya kuuraya uyu imimi ndokunga muna kunzwa kuti nyaya yanga yatangira pamangosvika pakuda kufa kwomunhu ndo nhauya ndikutaura kuti panozoda kuti vanhu vafe paya dai makatotanga kunzwa kuti chinja chaitika ipapa mukada kuzvibvunza munotova kutoti hapana mashoko akaexchangeana vanhu vangana vanhu vaviri asi imenyu makazosvikira parufu asi pakatongotanga rufu usati zvakwana vane zvavaikatomboexchangea zvavakataura kusvikira uya funga kuti beta ndikirikiri handinoona saka munhu unoona hama yangu munhu apiritoni nerufu anonazosvira ika wazviona wati uda kuuraya munhu anditi
Abamai ava vakuzvifambira kuti asamwe isusu edona mupambe tosangana kutura kwarepa. Ndavarepa kundiziva ndimupamwe kuti mai avangu ndanditita Lucas ndikandingouraya. Ndobva ndauraya. First suspect inonzi masikati angarimhesa munhu aida kuuraya ndiani. Ndiwe zve. Saka mapurisa anotombondundurudzana newe but wosiriwo newe nemazvo. Hapana mukadzi anonzoda kuuraya. Nditiona machi. Handizvo izvo. Asi toda kudzoka hedu papoint yedu yekuti mai vati vadzoka neblack mati vadzoka nekey block. Ndizvo here. Mai vadzoka nekey block vanga vachataura kuti vabvise chacha mupinde mumba. Saka ndo nyaya yavainayo. Saka moita sei? Iwe wangoenda kwamai. Wangotizawo. Hatizivi pamwe unotya kugara wega. Zvinowanika. Anogona kunge pamwe chakamoendesawo kwamai. Kana mukadzi asipo anoroone hana. Because tinosimbisana katitizeka pano. Tinosimbisana. Kana imwe misha yandakatomboona kuti ukatisvikewo mai ndo vandobuda vachibvunza ndimani madii baba vati munga. Ndiri ngoni mai. Kuruwa kuti ihana dzinosiyana. Mai vanogangana naye katisipei. Variwo vanoita kuti musha wangu wakamira. Because yakazovhunduka vaenda kwamai. Saka manje iwo uri kwamai amai vadzoka kuneki bloka kumba. Tapapi nasi. Ndikuti iwo kana vakachinge vangoti vadzoka ina handina zvangu handina problem nazvo. Even chikwereti chacho chiriko chinobva changoclear asi chana ndichikumbira chete ndechokungoti imba yangu yakamira yakadai ini nemukadzi wangu hatisi kutaura mashoko tichiwirirana anobva patiri tisorwa mutaura kuti pane kuvandirana kuripo. Ambuya wangu vanonyanyopindira zvakanyanya mumba memwana wavo mamwe majutis avanoita haasi majutis amai majutis anofanira kuti kwanana tete ekuda kunyatsodzika zviri deep kuti mumba memwana wangu makamira sei kuti iwo dzimwe nguva vanokwanisa kutofona vachitaura mamwe mashoko akatodzika kutoti nise mukwasha kanditoshandiswa kuti pamai vanotaura mashoko here vatadza kuti mashoko aya apfuure nekumwe kuno here. Saka ipapo ndio vane avari papa. Ndimi yandavaona vanogona kudai. Gozi kurikuona zvavaita vangu pavataura nyaya yenyu vangonanga pakufa kwavo. Havana kuzama kutsanangura ndakuona pachinzi paitika nyaya apa vakanga vaita zvakati. Vaitirana zvakati uyu ndopakazoda kuuraya umwe wake. Mai avangoti uyu ndakasvika ndatoponda munhu. Handimboona manjika. Yakazobatwa. Havana kutipawo nyaya yacho zvizere kuti uyakazoda kutouraya uyu paitika nyaya yakati. Asi zvanaka kuti tinonzi chimusakasaka chinozvinzwira. Chinoitika ndechekuti mukuona amai mazvara mwana musikana mukangoona paya akuratidza kuti pacho zvake akuda kuitawo zvamakaita imi nemurume wenyu anenge akuratidza kuti akune ndokuutongi hwake hwakazvimirira huri independent. Handiti tinoziva kuti mune makabereka but chiitai kuti mirayiro yenyu isari iri mumusha mune muri nemwana wenyu. Mirayiro chete ikangojamba kubva mumusha mate yakuenda kumukwasha kutevera inoafekta zvakanyanya. Zvakangofanana nyange naiye iwoye mai vake kana baba vakewo havafaniri kuzonyanya kujamba vachiafekta muroora. Mirayiro kana yatobuda mumusha mababa pane zvatinoti tsika dzemusha dzedzinzari kuti isusu hatiti zvakati handiti asi kozouya magariro evana ndeavo vega vari vangani vari vaviri. Hazvizodi kuti titi baba veuyu vanenge vachipindira muroora amai vanenge vachipindira muroora. Wese ambuya zvitori serious because pazviri serious ndepekuti uyu mukwasha uyu haakuzogoni kunangana nemi kuti apindure. Uyu munoziva kuti kuna vamweni venyu vanotopindura. Tiri varoora tese panapa mungoti mangangonditangira chete zvinogona kutaurika zvakazogadzirwa. Asi kuna ambuya muri panzvizvo kuna ambuya zvinonetsa. Amai mimi munotaudza muto neproblem because tikutotaurai muri kuzama kutotaurawo futi. Handiti munoona kana munyeperwa chimbonyarira tichitaura tikuzama kukuonesai kuti kuti mukuona vana vaenda kwavanenge vaenda. Imimi zviri kuitika ikoko nyange mukange muchiitika sei chimbozamai kusiyana nazvo. Munoona chinoitika chekuti mukaita zvezvetatu mukwasha zvinomuvhiringa iye anogona kusakunangai because anenge achikurespekta samwe but anonetsana neuyu manje munovhiringa imba yemwana anozonetsana nemukadzi manje ndokunoenda anodirecta shungu dzese mukadzi kuti mai vako iwewe chichichi chanemona nekuti uyu anenge asingachakwanisi kunangai manje yemini kuti mai vati zvakati uyu anengaitiwo mai vako iwewe ndo pamunozowa uyu pamwako kuti mai matukwa mai maita sei anenge akutuka 3 through. Saka zvatinenge tichitarisira nezvekuti mukanzi muri ambuya kana paine mashoko amunoda kuti aende kuvana sekumukwasha
mazamei kuti ngaende nenzira yakareruka kwete kuti aende nemimi kune mune hanzvadzi dzamwenadzo vanova ndo madzikuru awa hanzvadzi yenyu imimi kumuzukuru wayo inoenda neshoko zvakanyatsokunaka zvekuti uyu nasekuru wake vanonopindurana zvakanaka kana mune zvamuri kuona zviri kuitika zvakanaka kumukwasha wenyu mune hanzvadzi madzikuru avo vanavo zvekuti mukataura hanzvadzi yenyu ikaenda uko inonotaura naye mukwasha wenyu neuyu vese pamwe chete yodzoka yoitisa mashoko akareruka yonodzoza kuti mamwe akareruka kuuya kwamuri mukanzwa shoko remwana uyu munopedzana nemukwasha iye wanenge aizodzokera futi kwayo nekuti chinoitika ndicho zvinoitika pavana ava vakabva kuvarume vachiuya kwatiri anditi vanouya vachida kuti sivhingane nemurume titenge nyaya yake zviya zvekutoti mukasata zvokutamba ka munonokuwadzana nemukwasha time agara tine vanousikana tozvinachitika tine hanzvadzi dzangu dai agara chagara 6 months chane chakutoti zvekafu changuya kwatiri chitwai vana bhuti hauya vaibenzi zvekutoti munhu mukuregera chigara nemoti chamunoda kuona ndafa anditi isota achigara pana hanzvadzi yangu kauraiwa gara pano handidi kumuona kana payadhi pangu ndotomufonera somukwasha ndikakuona 100 meters padhuze newaya ipafedzi pangu wafa ndiri kutora nyaya yehanzvadzi yangu anditi zvaiya chindudza uyu manje ndiye anozobuda manje muwaya uyu orova 100 meters dzadzi yaka onoenda pa 300 meters onoonana nemunhu upi wotozota njenga handiti mapaona manje saka aiwa imimi hatina muna dare riri munodare nderavagera pa tiringokutaurirai muri ipapo kuti kana mukwasha ane zvaari kutaura pamusoro pekundirevera nhema inini ari kundirevera nhema mambo pamusoro pekuti ari kuramba achipomera mhosva achiwedzera kudzimbira rume mukati memwoyo wangu uyu mwana wangu wandakabereka patients akawanikwa nakuda handitika nhasi uno mukwasha akasvika pakunyenga mwana wazvanzi yangu ine ambuya kutsikira chifua changu ine agere nemwana wangu akabereka naye vana izvezvi sona hazvanzi dzangu so nyaya yacho makuna iri kunetsa yemukwasha wangu uyu wandoti baba junior akabereka napeshu handiti zviri kundirwadza inini nanhasi kuti ari kuramba futi achinzendera kwandiri kunditora kundiita maiguru vake handisi maiguru vakenyu okuti kuda kwake vakadzi haisvika pakunyenga mwana wazvanzi yangu ngaite zvekushuzha vakadzi vake kunze kwete kunyenga mwana wazvanzi yangu ini egi asi egiwo kutsikira chifana ndakataura naye egi akatonditi vatete baba junior uyu kubasa kwake ikatozikanwa nyaya iyoyo yababa junior vangarambe uyu asi kuramba tikubvumira nazvo ega akura sei musikana muhove anotorere mwana kutanga aitosazvanetwa mambo kuti aitosazvanetwa ane 30 years mudiki kuna patient handiti muri saizi uyane egi uyu anomuziva here uyu mwana uyu mwana wake ndikuraje egi uyu anomuziva here pesha anomuziva andaitomtora achiuya kumba kwangu achibva kuna bhudhi vangu ndichitogara naye ni mwana wazvanzi yangu akaenda akanogara kuharare uyu mukwasha wamupakauya nemwana wangu akaona mwana wangu unobva amuchiva aitanotambuya mune mahistisibonzwai tikuti egi wamuri kutaura uyu musikana anomuziva here uyu anomuziva ndindakamutaura mwanyaya yacho achiziva uyu nobva ada uyu mina ikatora kuuza matinde nenyaya achiziva uyu nobva ada uyu nobva ada murume nokuti kuda pamwe akayatozerawo kuti murume ndomuda iye murume atozera kuti ambuya ndovada kuzoitana manje ambuya mune mahips tibonzwai naye mamai imi ndikakunyenga ipa norwadza mambo umakunze zvake ndikakunyenga ipa pamunobvuma here ndikakunyenga ii munobvuma here mambo chaivo neti makuna kuna ndati ndikakunyenga ii munobvuma here zvinokuitika izvozvo zvangofanana kuti mukwasha ararani vatete vake achigara nemwana womumba ndikakunyenga ii munobvuma here munobvuma kana muri mukwasha handibvumi mukwasha ndomudii ari kugara nemwana wangu zvaifanira kuita egi izvozvo vakavhevhetedzana tru nemari vana vamazwana vanoda mari mambo mari vana vamazwana mapambi vanoda mambo naye mukwasha ndokuita keruone vachidanana nemwana wazvanzi yangu egi izvezvi pane chimwana chiri kunzi ndechake mukwasha wangu unotorine nyaya izvezvi kuzvitonge dziri kuchitauka pamusoro papecheni nakuda kwacho pecheni ari kudzungaidziwa nemurume wake wakaona ndizvo kuti dakashuzha kuzhe akaita kuchishuzha kuna namai egi zvaakaziva akachishuzha kuzhe vakadzi
zviri kusoresa chero nhasi kose ega akashuzha murume anonomira chitongo kose ega asina kushuzha murume kunze kwomusha ko egise asina kushuzha murume kunze kwomusha zvakaoma muda kuti hatisuna iri kutirasi zvakaoma chinzwai mama itaifunga kuti mama itaifunga kana kuti murume kana uyu murume aita chihure nehama yavo ane 30 years hama iyoyo ichiziva zviro kwazvo kuti mwana wangu asi bofu ngatingati akavingwa akatsinzina nematoro munhu anotori wrong ukuona hama ichizonyengwa nemunhu wechirume weukama munhu ari wrong mukadzi ipapo zvakafanana nekunyenga mukadzi wemunhu anonetsa haungati zvinosove panapa ndototanga kutoti kuna mai vakagara bando kudai hazvibviri mukadzi wemunhu kaona achidanana nemunhu mukadzi wemunhu ari wrong panyaya iyoyo because ndiye anotoita zvoita kuti munhu yazongoti saka ndogona kusabatwa mukadzi anenge achipa masecurity assurance kuti aiwa don't worry nyaya togona kungoita pasina adii imimi kwamuri kutodirect achadzeni kuti kwai mukosha uyu akadanana ndikakadai regerai uyu mwana wenyu agwadziwe strike kupfuura imimi nokuti munhu ari kuurirwa ndeuyu ndiye ane hama uyu murume uyu ndiye ane hama yaura neuyu saka imimi regai kugwadziwa unge wenyu murume ndiye aita izvozvo andimazvona bombe uyu regerai uyu mwana uyarwadziwe uyu nekunyengerwa hama yake nemurume wake imimi hamai mukapindira ipapo makutova wrong futi taure imo nyaya hombe yatinoti taure nayo mune zvakawanda vamombe munyaya iyi ava vakatorodza mwana wemurume uyu vasina kuudza murume watona kuti uyu mwana wedu wawanda kutora ane vana vake pano handiti ndo zvinhu zvatinoti isutsika kana vanhu vachirwadziwa mukurwadziwa chaiko chaiko munofanira kurwadziwa zvinhu zvakadaro kuti uyu mwana wavo ane vana vake vainavo handiti mapawana vachitorodza uyu mukwasha uyu achirodzerwa mukadzi wake wainziri kurora munhu asina mukadzi asina vanhu yes akatora mukadzi wake asingazivi kuti mukadzi uyu ane vana vake handiti mapawana ipapo handina kupaona pavakamira zvakasimba sezvavakuitamo handiti mukwasha akachata nemukadzi wake zvakaitika zvakazonoitika uyu hondo yazoita kuti vanhu havauye muno mudare yakanobva muhondo dzekuti hamuna kunge makanditaurira kuti mukadzi wangu ane vana handiti mapawana saka uyo ainopengera mumba maatezvara pamusha ndopatati musisu kunyange dai wainge watadzirwa chaifanira kushanda matare handiti waisingafanira kumira mumusha mavatezvara mava kuklema nhasi pokandirova mwana wavo achiwitinesa wekuti shuka vakarohwa handiti mapawana right mukwasha ndokunoisa mubvunzo wekuti iwewe uri kunouya uchinowitinesa kurohwa kwababa vako iwe wakanga usipo panyaya iyi wakanga uchitori mumba mawakanga wakazvibvarirawo handiti zvekuzorohwa wakazviwanei saka tichifamba nenyaya tazonosvika pekuti tibuditse nyaya yekuti mukwasha ari kubvuma kuti pane pavakanotaurirana naatezvara vake kuti baba ndokuri pani nemhosva yandadii yandaita mai vakatiwo iwe wagarisa unondipa mombe yangu yeumai handiti havana kupuhwa mombe yeumai mombe yeumai pachivanhu kana mwana wenyu ambobereka neumwe murume mombe yeumai inoita kuchemedza haite kuchadhwa nemi handimapona saka dare ndopatati tinofamba naro tichinosvika kuti amugone kuchadha mombe yeumai mukwacha yes kana ichidiwa nemi mafa ndopainonochemedza kuvazukuru vaberekwa neuyo uyu ichitaura kuti imombe yeumai ivo vanozviziva here kuti mombe yeumai inorehwa kamwe chete vabvunze havangazvizive kana vakaichaja vachiireva ndowanani kubva kumurume akaya akamuroora mwana wangu kutanga waigara naye anga asati abvisa mombe yeumai iye mukwasha ava vakatora mwana wangu zvaruta kuti ndani ndisingazvizivi achiona zamu rake iri haana kuona kuti munhu uyu akamisa nemwana here
nhasi unozoramba kuti vakandivanzira vana kutsvaka zvokunzvenga nazvo kuti vakandivanzira vana kuti uya zvinotaura mambo mvana imvana unongotaura kuti imvana kana madanana nemvana wakutoza nemasanzo aro mandara imhandara ingotaga kuti uyu imhandara ndikureva kuti asi mashoko ekuti ane mwana akaudzwa here akaudzwa profesa atigara vese ari kuramba pana akaudzwa aiziva kuti peshende ane vana vake vari kuchengetwa naamai haana kuroora mambo akutaura kuti hana chakabvisa kwedu mukamuno ari kutamba mapoto nemwana wangu uyu hana chakabvisa kana dhora kana 20 cent yekuti tsvakirai kuno hapana. Muchato wakauya nekuti vakachema vakati baba amai tinokumbira tichate toda kuwana imba mukembi kunoja kuri baba chichakaitika panengozvo ava vanongofanana muroora uya vana vacho vanofanana netaura chichakaitika nembwasha kuti mumbe muchato taida kuti muteerere mudare anditi kana muchitonga kumba kwenyu akaunza nyaya yekunde baba tikuona sekuti imimi nemudzimai wenyu muchitongera nyaya mbonyararai kunoku musatitambisira time andizve imi muchiziva kuti munogona kuchitongera vega nyaya dzenyu takati tifunga kuti ezvo chiindai kana mazokundikana kana pamakuzotida pani pamunofunga kuti tinodiwa mukadzi wenyu akundikana kutonga munozodzoka kana azogona kutonga anongomutonga fine tikukumbira kuti pane zvino shamwari tikukumbira kuti pane zvino imboendai munotonga navo mutongiwo chimboendai mumbonotonga naiko kana mawirirana aidha maita sei kana mazoona kuti pani patogona kutonga isu tegai musingatibatsiri kutonga mozodzoka saka ndikakuti nemi izvo tapedza nemi mugona kuti puwo rimwe dare